Tienda kutenda ishe munzvimbo ino. Tenzi ari kutiyambutsa. Tenzi Mikaeri atiyambutsa. Taura hako baba. Tikasike. Ini ndinotendaone muna matenda akabatirwa naTenzi Mikaeri. Visa rangu reku-UK rakabva raita musi weFriday. Ndauya pano vachibva vangoti ena ndapedza ndichingonosvika kumba ndobva ndatambira meseji yekunzi vhisa rako raita, saka ndinotenda naizvozvo. Makorokoto uya pano chingani chawauya usochisani waiti uri kumhanya ndikadhaiwa nguva ndini mbodzika zikama zvako ndausunungura pana wasara nemaminetsi waimhanya kuenda kupi? ndaimhanyira kuenda kumba paZoom meeting, asi handina kutozomboita. Ndakazomboisirwa meseji kunzi vhisa ratoita. Ini ndinotendawo kuna Ishe Mikaeri. Ndakauya panapa ndichivhiringika pfungwa, asi vakandibatsira iye zvinezvi ndakunzwa zvakanaka. Kana zvimwe zvaimbondivhiringidza mukurara zvakuita zvichipera. Ngatitendei ndimwari akanaka. Varogamo. Varogamo. Arero. Moda chimai. Ini ndinotenda mutumwa waMwari Tenzi Mikaeri. Ndakatanga dambudziko rangu 2013. Ndaibhilidha. Maita dambudziko rekubuda ropa. Ndo zvamuri kutaura. Ndinotenda Ishe. Kwenguva yakadii? Kwe 8 years. 8 years. Muchibuda ropa. Akusina. Ndinotenda Ishe. Pane vanhu vari pana 8 years vachibuda ropa. Nhasi vari kuti hakusina. Aiwa tinotenda. Ini ndinoda kutenda Ishe. Ndandine dambudziko regumbo. Ndaitika ndakapfugama. Ndobva ndairwa mota kusvika kuChegutu. Ndobva patenga kuitwa nharo zvikanzi ngatiendei uku. Ndikadaiwa musaite nharo. Mai airwa mota muchibva kupi? Ndichibva kwaZvimba Kuenda kuChegutu. kuenda kuChegutu. Ndasvika kuChegutu hamena kuti zvakafamba sei. Ndobva kwauya umwe akati toda kuatakura manheru wako ndakadoma. Ndasvika kadoma kanzi ngatimboendai kwatinoenda. Umwe akati aiwa tiri kupedza nguva. Kune kwandakaponera kwababa vamagirasi nezita raJesu vanonopona. Ndakauya panapa musi wechitatu. Chakapera ndobva ndanzidzokerai mozo yaFriday. Ndikati aiwa kudaro. Uye akati mama ndandidzokerai kwakare ikoko. Ndikasvika pano zvikanzi naIshe muchagara pano. Ndinofamba ndiri kutofamba. Vakauya vasingafambe. Wairwa mota. Vafambe. Vauye. Aiwa ndinotenda nemoyo wose. Ndiri kufara kunzwa kuti ndini here ndiri kufamba.
Pamwe ndakuzopotedzera sina kubaba na right. Baba Jaira ka. Baba Jaira ka. Jaira ukamira. Ayo ngatende imwari. Biri Aisha. Biri dera baba. Simba harisirangu. Simba dera baba. Simba dera baba. Haleluya. Baro kwa mo. Baro kwa mo. Haleluya. Ini ndikuda kutenda baba. Vayambutsa mhuri dzangu. Vayambutsa mhuri dzangu. Vatanga kupupura ndisekuru wangu. Vatanga kupupura apa ndisekuru wangu. Vave chi5 kwana visa rekuenda kunze kwenyika UK. Vava vechi5 kwana visa rekuenda ku UK. Saka ndikunzwa manyukunyuku. Saka ndiri kunzwa manyukunyuku. Ndotoona ndisikakwanisi kutenda kusvika kutenda kwandinenge ndichida. Ndotoona ndisikakwanisi kutenda kusvika kutenda kwandinoda kutenda. Ndigotenda futi munin'ina wangu ari kurwara. Ndigotenda futi munin'ina wangu ari kurwara. Baba Magreth. Baba Magreth. Ndingadai pamwe tiri kubva kunyaradzi. Baba akatendai munotora. Baba akatendai munotora. Munhu ari paoxygen. Munhu ari paoxygen uyu. Ndikati anouya seko nhai baba. Ndikati anouya seko nhai baba. Ndikanzi ndanotendera muti wangu uyu. Ndikanzi ndanotenderera muti wangu uyu. Udaidze zita rake. Udaidze zita rake. Udaidze zita rake. Ndokuti moza munhu kana arwarisa kuti usvike kuvabereki kuti ndiri kuda mwana uyu kuti ndiende naye. Unoziva munhu kana arwarisa kuti usvike kuvabereki kuti ndiri kuda mwana uyu ndiende naye. Rinenge jee chinge kuseka. Rinenge jee zichinge kuseka. Asi ndakangonzi torai. Asi ndakangonzi torai. Ndoda kutenda kuti baba. Ndoda kutenda kuti baba. Iye ari kunzwa kufara ari pano. Iye ari kunzwa kufara ari pano. Ndokutendai baba ramai makadaro. Musaitireni chete. Kutenda kwangu ndinokutadza ndoshaya kuziva kuti ndokurutsa here denga kuti riuye pano. Kutenda kwangu ndokutadza ndoshaya kuziva kuti ndokurutsa here denga kuti riuye pano. Asi Mwari vanoziva kuti ndiri kutenda. Saka makatobvisa munhu paoxygen. Saka makatobvisa munhu paoxygen. Ichokwadi ndakabvisa munhu paoxygen. Anga asisadye kana chinhu. Anga asisadye kana chinhu. Aiwa. Zvinoshamisa izvi. Zvinoshamisa izvi. Zvinoshuraka izvi. Zvinoshuraka izvi. Ndo masimba kaya. Ndo masimba kaya. Amen. Kwazai kusikwa muri kumatimana. Tiriparana baba tese. Chiko chikombero sangana tenzi Michael muzore chishanu. Aya matestimony vanhu vari kupupura mabasa vakaitwa natenzi Michael. Mabasa ari kubatwa natenzi Michael ari kupupurwa. Vanhu vanosanganisa vanhu vari kuyambuka natenzi Michael. Saka like and share video. Usangane natenzi Michael, usangane nezambuko, usangane nechikomborero. Chapupu uri kupiwa, matestimony ari kupiwa. Ndoda kutenda watenzi Michael. Ndiri munhu aishanda ndichibata mari asi mari yangu yaingobhururuka. Asi vakandiitira muteuro wemari zvinoda kutounganidzawo mari yangu ndichitoionawo. Saka ndoda kutenda naizvozvo. Ndozotenda muteuro wavakaitira hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu munhu akatenderera kubweru kubva ndiriko ikoko. Asi zvakashaya basa. Zvekuti ndanda kutoudza dzimwe hama kuti vari kure uyai muone chimiro cherepo. Aitenderera nenyaya yeyi. Iye pachake ndichimona munhu aibuda maronda mwiri wake. Asazoya pano akanzi munhu aidyiwa nezvidhoma. Akapiwa muteuro wezambara rikaenda kumazowe. Akaita 3 days chete maronda ose anga avharika. Saka naizvo ndoda kutenda kasingaperi. Ari kupiko ndabona akapfeka gebe. Unotaurwa uripo. Unotaurwa iwe uripo. Uya pano iwe. Wachena. Wachena. Totenda Mwari.
ndoda kutenda tenzi Michael nebasa ravari kubata. Sisi vangu vave nemwana kwachihota mwana zvichaurira ega uyu. Ndibva ndati kana muriko kwandiwiko asi kana mati muruda kuuya kwaishe ndozoya kukutorai. Ndakavatora vakauya pano mwana wasisi wangu apora. Ndoda kutenda naizvozvo. Apora chiko. Apora kurwara njere. Problem yanga iri yei? Yanga iri kushandiswa nezvikwambo. Yanga iri kushandiswa nezvikwambo. Saka iko zvinezvi ndane shungu yekutombodzokera kumba. Saka ndinonane shungu yekudzokera kumba. Kuti vanondivhairira. Kuti ndave papi ndiri kufa here. Kuti ndave papi ndiri kufa here. Nokuti zvandandiri nezvandave zvachinja. Nekuti zvandandiri nezvandave zvachinja. Nokuti ndiri kufara zvekuti. Nekuti ndiri kufara zvekuti. Ndovaisa paiko tenzi ishe vangu. Ndiri kushaya kuti ndovaisa paiko tenzi Mikairi ishe vangu. Ndashaya kuti ndovabikira sadza ndirini here. Ndashaya kuti ndovabikira sadza ndirini here. Ndizikira zvikitaura lavaya. Ndizikira kutaura kwekufara. Ndinotenda.